vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Aiwa tadzoka zvekare nawo mamessages kune avoka vari pamushando vari kumabasa. You can just tell us in the comment section kuti ini mukoma ndiri kuteerera ndiri kubasa, kuri seiko kumabasa ikoko, neavowo vachaisa vabva kumabasa kuri sei kudzimba ikoko pakaipa isusu tichiti tazorora, vaya vehusiku ndo pavanenge vava kutanga kufamba. Pane umwe uyo musikana akandifonera, paakandifonera akabva anditi mukoma, munoziva here kuti inini handirare between hanzi 2 na 3 am. ndokubva ndachizomupindura mangwana acho because ipapo paakandifonera ndainge ndakatorarawo zvangu, ndokubva ndatadza kubata foni yake. Saka ndakabva ndazomubvunza makuseni kuti why iye ainge achiti nguva idzodzo dzaakandifonera iye anenge akasvinura havati, kunyangwe kukanzi kwauya chinengei anotomuka chete, kunyangwe alamu ikasarira achiti ndinomuka. Saka iye akabva ati mukukura kwake ainge achiudzwa nagogo vake kuti ndiri muroyi muzukuru wangu, but ndikuda kuti uroyi uhu hwandakapihwawo naamai vangu hunge huchizogumira pandiri. Handidiwo kuti vana vevana vangu vange vachizotambudzwawo naro shavi iri rehuroyi. Saka iye anoti gogo vake vakabva vamuudza kuti vamwe vavo avo vavainge vachishandidzana navo mushure mekunge ivo gogo ava vaudzwa kuti vaifanira kuti vange vachizotaura zita reuyo muzukuru wavainge vachida kuti naiyewo ange achizogarwa naro shavi iroro, ndokubva vazoramba vakabva vazonzi vainge vachazoiswa pachijana, vakabva vati ndiisei zvenyu pachijana. But mwanasikana uyu anoti mukomanashi gogo vangu vakarwara zvimwe zvekuti zvakasvika pakunzwisa tsitsi, hanzi vaipota vachibuda musana because vamwe vavo vainge vachida kuvapanisha nekuti ivo vainge vachiti kana kwete huroyi uhu ngaugumire pandiri, ndafunga kudambura bhande. Saka hanzi gogo vacho vakabva vazomuudza kuti muzukuru wangu usafarira kurara between 2 na 3 nekuti vaya vanofamba ndonguva dzavo idzodzo dzavanofamba vachiita mabasa avo. Dare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa nemwanasikana iyeye achiti harari nguva idzodzo. Pakaipa. You can come to my inbox and tell me your own story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ini ndaneta nekurarama ini. Mukoma nashi right now ndava marriage yangu yechi number 8, but marriage yangu yakatosheka mukoma. Already me and my husband I can see kuti we are not going anywhere. Lucky chairo rekuroorwa ndinaro. Varume vose vandagara navo, you won't even believe kuti kunyangwe uyu wandagara naye wechi number 8 akatoenda kandibvisira. Hana kundibvisira hake mari, but the fact yekuti akatongotiwo paakawana mari akabva ati baby mari iyi yandiinayo, because iye at that time akati ndine 7,000 iyi, saka ndafunga kuti ndinge ndichinokureva. Saka akabva azoenda iye ndokubva azonondireva, but at least zviri nani than kungogara nemunhu mahara. But pavarume vose ava vandagara navo vanokwana ivo kuita 8 hakuna kana umwe zvake akakwanisa kundimitisa, ende chikonzero chinokonzeresa kuti ndisakwanisa kubatira pamuviri ndinochiziva. But varume vose ava kuti ndinge ndichivaudza manje ndinobva ndanzwa ndichitya. Saka inini ndinorota ndichiita bonde nevarume vakasiyana kuhope kwangu, asi wandinenge ndiinaye nguva iyoyo anobva asviba moyo neni, obva atotanga kutonetsana neni, obva atongoenda zvisinganzwisisiki. Right now I am in marriage number 8. Mukoma ndinonzwa ndichirwadziwa, uye zvekare ndinorota varume ava vandinenge ndichiita bonde navo vanenge vakatoita mudungweso, vakaita line queue vachimirira kuti vange vachiita bonde neni one by one. Mukoma kana zvakatokwidza zvinhu zvacho ndinoitwa bonde sometimes nevarume usiku humwe chete vandinenge ndichitoverenga kuti 1 2 3 kutosvika kana ku 30 mukoma ndichingoitwa bonde navo varume ivavo vandisingazivi
kuhope. Saka zvinhu izvi zvakatanga pandainge ndichiri mwana mudiki mukoma. I was very young, I think kuma grade 3, but ndinotorangarira kutoti ndaipota ndichiona because tairara mukitchen. Saka ndaiti paya kana vanasisi varara paya ndaizongokaruka ndamuka. So ndaiti kana ndamuka ndaibva ndatonzwa kutoti panze panenge paine munhu anenge aripo. Saka munhu uyu aizosvika manje pakuwana do because pose apa ndaitonzwa kutoti anenge achingotsvanzvadzira achitsvaka do. Aizoti kana avhura do murume uya chinhu chandaitanga kuona isikarudzi yake ainge aine rimwe zisikarudzi mukoma rekuti rainge rakaita kukura. Zvino aizouya manje obva achizotanga manje kusika bonde neni. Even though ndainge ndichiri mwana mudiki kudaro, ndaitoti kana ndikamuka kudai ndaizotonzwa kutorwadziwa, zvaizvo kutorwadziwa kutoti pane munhu anga achiita bonde neni. Saka zvinhu izvi zvakatotanga kubva ndichiri mwana mudiki. Saka handizivi kuti ndinokwanisa kubatsirikawo sei. Please ndibatsireiwo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hey, ini ndinorwadziwa neavo vanouya vachiti ndakabvisa nhumbu. Zvinorwadza. Ende apa uchibva mukureceiva confession yeuyo anenge achitsvakawo mubereko, umwe achitouya achitoti ndakatobvisa nhumbu. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 43 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu yandiinayo. So inini mukoma ndine vana vangu 5. I have 4 girls and 1 boy, but I don't deserve vana ava vandiinavo. Inyashawo dzaMwari kuti ndinzi ndakazadza umusha. Saka inini ndakatanga kuita musikanzwa apo pandainge ndichiri form 1. Zvakaitika ndezvekuti ndakabatwa chibharo nehanzvadzi yangu. Saka taiwanzokutamba mahumbwe paya pekuti vabereki vanenge vasipo. Taitotamba mahumbwe chaiwo even takura kudaro. Saka taizotanga kuitana baba naamai. Akabva azondibata chibharo. Saka akati andibata chibharo kudaro ndokubva azotanga manje kudanana nefriend yangu, vava kutorarana nefriend yangu. Saka iye sezvo ainge atondivhura nzira, ndainge ndava kutoti paya pandinenge ndava kuda kuenda kumaperiods ndaibva ndatanga kunzwa havi yekuda munhurume. Saka ndakabva ndazotanga manje kudanana nevakomana vainge vachitawo zvokufudza mombe, avo vaipota vachiuya vachigara pamba pedu, because pamba pedu vabereki vangu vainge vaine zvipfuwo zvainge zvakawandisa. Saka ndova ndainge ndichirara navo vakomana vaiva. So mukomana ashe at that time ndainge ndisingatombozivi kuti chii chinonzi family planning. Saka ndakazotanga kuona kuti hey, kana chikafu chacho manje ndainge ndongonzwa kungochisema ndichingosema chikafu. Zvino ndakabva ndaona kuti iyenge itori nhumbu. Ndaudzwa neimwe friend yangu akabva ati iwe une nhumbu iwe. Ndikabva ndati ko wazviziva sei kuti ndine nhumbu? Iye akabva ati ainge akatomboita nhumbu dzinokwana idzo kuita 3, akabvisa nhumbu dzose idzodzo. Ndikabva ndati wakadzibvisa sei? Saka amai vake ivo vainge vari n'anga, but not n'anga iyaya inosvikirwa, vainge vachingoita zvekungotengesa maherbs. Saka aipota achiba maherbs aya achiuya kuzondipa, uye zvekare ainge achishandisawo maherbs iwawo pose apo paainge aona kuti anenge abatira pamuviri. Saka ndo yainge yatova game yedu iyoyo yekuti kana ukangoona kuti wabatira pamuviri, then iye obva atouya obva atokupa maherbs, then obva watonwa obva watobvisa nhumbu. Makana ndikaverenga nhumbu dzandakabvisa, I think kuti dzinotosvika kuma 20, because ndaiti kana nhasi ndikabvisa pamuviri paya pandinenge ndangopedza kugeza, ndaibva ndatanga futi kutorarana nemurume pasina kana dziviriro. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungozogeza the following month ndobva ndatoona kutoti handichagezi. Saka chainge chatova chisystem chedu chekungoti kana ukasangoenda kuperiod asikana unofanira kutoti unge uchitonwa mishonga iyoyo yainge achibira amai vake. So ndakazoti ndava form 4 at that time, baba vainge vawana basa mutown, ndokubva tachizobva kumusha manje ndikabva ndazoya mutown. Tainge tava kugara mutown, saka takabva tazotanga kuenda kune imwe church yePentecostal. Saka muchechi ndo mandakabva ndazosangana neuyo akava murume wangu.
iniwo mukoma handiri kunyepa. Pandakasangana naye ndiri form 4 kudaro ndakabva ndazviita musikana, ende iye akatondiroora achitofungidzira kutoti ndainge nditori musikana ainge akatokwana, zvekuti mushure mekunge aenda kumasofa, even pandakatobvunzwa kuti ndainge ndichiri musikana, ko ndaigozivei kuti kuchechi kwedu uku usati wachata ana mai elder vanozotombokutesta kuti zveshuwa uri musikana here. Saka bva ndazotestiwa paya, then vamwe elder vakabva vazondiudza kuti ndainge ndisiri musikana. Ndakabva ndatoita sekunge ndatoshamisika, but vakabva vazongonyarara zvavo, vakabva vati I want you to be a good girl, I am giving you a chance. Ngwe iye murume wangu paakaudzwa kuti ndainge ndichiri musikana ainge achiri akakwana, pembera sei mukoma, but ndainge ndichitoziva metsi dzose idzo dzandainge ndakatoseta. So ipapo mukoma, a few days before my wedding, ndo patakabva tadzombodzokera kumusha, because dzimwe hama dzedu dzainge dzisingakwanisi kuuya kumuchato. Takati tadzokera kuya mukoma, ndini uyo ndikabva ndazomhanya, ndikabva ndazoenda kumba kwefriend yangu. Ndakasvika kuya amai vake vainge varipo. Nyaya yacho ndakaona kuti kutaurika inge isingatauriki. Ndakati ndava kubva manje pamba pavo, ndakabva ndazviita zvevindi. Ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti unge uchindikumbirirawo mama vako mushonga wekuti ndinge ndichiita mhandara again. Akabva azoenda, because naiwo ainge achifungidzira kuti mushonga iwoyo uriko, but amai vacho vakabva vati izvozvo hazvigoneki. Saka vakabva vazoti ivo vaikwanisa kungondigadzira kuitira kuti murume wangu paya paanenge achizotanga kuita bonde neni, then ndobva ndazobhilidha, ivo vatofungidzira kutoti atondibvisa kumhandara. Saka amai vacho zvavakazoita, vakabva vati manje uri kutofanira kuti unge uchirara kuno. Saka ndakazoenda ndikabva ndanotaura namama. Apa mama vainge vasingatombodi, because tainge tava kunamata, vachitanga kufunga kuti mwana wangu ava kuenda kunorara pamba pen'anga. But nharo dzandakaita mukoma, ndikati I just want to go and speak with my friend, ndokubva ndaenda paya. Saka amai vacho vakabva vazotora cotton, vakati vatora cotton, apa ndainge ndakarara nemanhede ndisina kupfeka chivharangozi. Vakabva vatora cotton iya yavainge vanyika mune umwe mushonga, ndizive kuti mushonga wacho mushonga wakaita sei, but mukoma, vakati vapfekedzera cotton iyaya kusikarudzi kwangu zvairwadza mukoma. Vakaita sekunge vainge vatanga vanyika cotton iyoyo mumvura yainge ine mhiripiri. Ndakarwadziwa mukoma. Vakabva vati ndokusaka ndakuudza kuti ndikuda kuti iwewe unge uchirara kuno, because amai vako vanozoti kudii uchidai, handiti vanozoti ndakuroya. Saka mukoma vakabva vanditi cotton iyoyo yaifanira kuti inge ichizorarama musikarudzi mangu. Ko ndakarara here mukoma? Ndakarara usiku hwose ndakangomira ndichingoyuwira ndichinzwa kuti kusikarudzi kwangu uko kwainge kuchiita kurwadza. Saka kwakabva kwazozvimba. Ndipo pandakabva ndazonzwisisa mangwana acho manje, pavakanditi ndinge ndichinogeza vachida kuona kuti zvainge zvaita here. Vakabva vanditi zama kuti paya paunenge uchigeza ubva wazomboisa chigunwe kana kuti zvigunwe zviviri, zvingapinda zvigunwe. Kwainge kwakaita kuzvimba, kwakaita kunge balloon, ndisingatombokwanisi kana kupfekedzera chigunwe changu kuzasi uku. Ndokubva ndavaudza, vakabva vati zvaita. Saka vakazoti vainge vachida kundipa mimwe mishonga. Ndakabva ndatya, ndikabva ndati kwete, vachiti mishonga ndoda kuti unge uchizobikira murume wako, zvimwe kuda ndingadai ndakatopiwa mupfuwira ipapo. So takabva tazodzoka kuHarare, ndokubva taenderera mberi tichigadzirira for my wedding nemurume, ndokubva tachata. So takabva tazoti paya patainge taenda kuhoneymoon, murume mukoma akati achiuya pamusoro kudai, kikiri neniwo ndainge ndava kutevedzera zviya zvavainge vakandiudza kuti newo unofanira kuti unge uchiita sekunge uri kurwadziwa. Mukomanashi akazoti zvino apinda mandiri, ndakanzwa kapain kaya kekuti sezvo kwainge kwakaita kakuzvimbirira ainge achiita zvekumanikidzira. Then ndokubva azotoona kuti zveshuwa ndainge ndabhilidha. Zitrodi randakapiwa ipapo nanhasi uno murume wangu anotofungidzira kuti akandiwana ndichiri mhandara, but mukoma ndozvakaitika izvozvo. So ndakabva ndazobatira pamuviri, enda handina kumbogara ndanetsekana nembereko. Saka ndakabva ndazvara mwana wangu wekutanga, wechi2. Saka pandairamba ndichingozvara vana vasikana, ndakabva ndati zvimwe kuda ndakapedza vana vangu vose vakomana ndichibvisa nhumbu dzose dziya dzandainge ndichibvisa.
but right now mukoma, I am just happy kuti Mwari vakandipa vana vose ava vavakandipa, and I don't feel proud nezvose izvo zvandakaita, but at that time I was still very young, I was not yet mature. Ndaingoti kana ndikangonzwa kuda munhu, ende dzimwe nguva ndaitoti kana ndikanetsana nemunhu wandinenge ndanetsana naye ndobva ndatozviudza kuti manje ndikuda kumushongoresa, ndoda kudanana nemurume wake, ende ndaibva ndatotanga kutoektera murume wemukadzi uya wandinenge ndanetsana naye. Munongoziva sevanhukadzi mune muchiitirana makuhwa, ndobva ndatotanga kutodanana nemurume uya, kunyange aiti kana akandipa mari dzimwe nguva ndichitoramba kutoti handina basa nemari yako, ndingori nebasa nerudo rwako, ende ndichidaro ndichitira kuti iye kana ava kumba manje ange achizobata mukadzi uya rough, but I don't feel proud nezvandakaita. Ndinongotiwo Mwari makaita basa, makandinzwirawo tsitsi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa ngedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndoda kukuudzaiwo mafiro awo akaita baba vangu kuzosvikawo amai vangu vachizosiyana nazvo izvi zvechivanhu. Neniwo right now I am confused because ivo baba vanouya kwandiri vachinditi ndinofanira kuti ndinge ndichiitawo zvechivanhu. So ivo baba vangu mukoma vakatanga kurwara. Baba vangu vakati varwara, then madzikoma angu matatu akabva azoshaika. Saka ivo baba vangu vakabva vazonzi ivo ndivo vainge vaine mushonga uyo wainge wakaurayisa madzikoma angu awa. Saka ivo baba vaikara vachingochema because vaitopota vachitoona madzikoma angu zvipoko zvavo zvichiuya kuzorwidzana navo. Saka baba naamai vakatombozama kuti vange vachifamba vachinobatsirwa mudzin'anga dzakasiyana-siyana, but zvinhu zvakatoramba zvichitongoita worse. By the time baba vangu pavakazoshaika kana kutoilet vainge vava kusagona kuenda kutoilet, zvainge zvichirwadza because baba vakazotopedzisira vava kuita zvekutumburwa. Vaiti paya kana vakaita zvekutonona, then vaiva neumwe mukoma wavo uyo aiuya obva atanga kutumbura uku kwacho kunobuda netsvina, then obva atoita zvekutonongora tsvina ichibuda kuitira kuti baba vange vachingorarama, zvichinzi hazviite kuti munhu ange achizorarama asingaite tsvina. Ende baba vangu vaiti pose ipapo pavanenge vachitumburwa tsvina kudaro, baba vaita kuchema vachirakidza kuti vainge vachirwadziwa. Saka baba one day vakazongomuka vava kusagona kutaura, uye vainge vava kuonera padhuze vatova bofu, ndokubva vazoshaika zvavo. Saka baba vakati vashaika, amai vakabva vazotanga kunamata. Pamapedu pakabva patouya vanhu vechechi, zvinhu zvose zviya zvavainge vachishandisana baba zvikabva zvazotorwa ndokubva zvazopiswa. Saka takazokurawo tava kunamata. Saka nawo manje ndava kurota baba vachiti ivo kwavari ikoko havana zororo, vari kuti ivo vari kugara musango, saka varoda kuti ndinge ndichivadzosa mumusha. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Kana ivo amai vangu vakasarudza kuti kunamata kuri nani than chivanhu, ko baba ava zvino zvavava kuya kwandiri ndinofanira kuti ndinge ndichitawo sei? Hope idzi mukoma dzinongoramba dzichingoya kwandiri each and every time. Ndinoti ndichifamba musango ndinobva ndanzwa munhu anenge achitaura neni, ndobva ndati munhu uyu ari kutaura neni zvaanoita sekunge baba vangu. Ndinobva ndazoti kana ndatarisa mumuti ndinobva ndaona kuti ko ingawani zvavari baba vangu zvavakagara mumuti. Ndobva ndati nhai baba, ko zvamugere mumuti ko chiko chiri kuitika? Chiburukaika mumuti. Vanobva vati nhai mwanangu, ko zvauri kunditi ndinge ndichiburuka mumuti, une imba here yawakandivakira? Apa vanenge vachireva kuti guva ravo hatina kana kuzomborivakira. Vanobva vati ndisiye ndakagara muno mumuti nekuti kunyange imba yangu hausati wandivakira. Saka vanozoti paya pandinenge ndava kufamba vobva vati mwanangu ndiri kutambudzika, huona kuti ndiri kugara mumuti. Saka ndiwo nyaya yangu mukoma, ndinotoenda kuchechi ndinotonamata, uye mudzimai wangu ndakasanganawo naye muchechi, but haatozvizivi kuti ndo hope idzi dzandinopota ndichirota. Ndakangoudzawo hanzvadzi dzangu kuti ndo hope idzi dzandinorota. Saka ivo vanotomirirawo kutonzwawo kubva kwandiri kuti saka tichaita sei nadzo hope idzi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
kuna mukoma vedu naimizvo zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, hanzi kuda kuenda neni kupi iwe usina kundivakira imba yangu hausati waivaka. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.